Makadi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paFinding Family Show apo patinosanganisa hama neshamwari dzinenge dzakasiyana for a long time vasisazivi kuti hama dzavo dziri kupi. Ndinovimba kuti pane vanhu vavhiringika pavidhiyo yataposta before yanga ine a preview ya experience nkomo kuti zvakatanga sei uyezve zvikazoguma sei. Let me just clarify one thing there. Zvaitika ndezvekuti I wanted to show you kuti this is how experience nkomo started. Akatanga achichema, akagumisirwa achichema, but zvinhu akachema in the sense yekuti zvinhu zvakazogumisirwa zvanaka akasanganawo nevanhu kwake. So that's the picture that I wanted to give. Now on this program we want to connect families because a lot of you have been coming to inbox kwangu mchitendo kumpiro mutibatsiro tutsvago hama dzangu. No, let's make it a program yekuti tinobatsirana nehama dzinenge dzakasiyana nehama dzakawanda. I know kuti vazhinji muchikura taive nemaprogram akawanda, even kana SABC anga aripo ana kumbulekaya Radio Zimbabwe, I think papane yainzi usandikangamo, something like that. So we want something like this. Chatiri kuda kuti tibatsire hama tishandisawo this platform social media yekuti ticonnecte vanhu vanenge varasikirwa nehama dzavo. Saka first of all, video iyi yamuchaona ndeye mukadzi anonzi iye Mary Simon ari kutsvagawo baba vake vanonzi Lecter Simon vakamboshinge vachishanda paSt Martins. Iye akazvarwa mugore ra1979. Kuri kunzi baba vakazobva vachibva mbijana. Mary anga ane makore 2, 3 or 4 according to this video. So let's just listen to this video and then ndozochizoverengawo kune vamwe vanhu vari kutsvagawo hama dzavo or vari kuda kuti vabatsirwe kutsvagana nehama dzavo. Hello, makadii zvenyu? Zita randinoitwa Kenan Mutero Rusike. Ndanzwa kuti mune nyaya yenyu muri kutsvagawo baba venyu. Inini baba wangu wainzi mama wangu vanti baba wangu wainzi Letifa Simon. Alright. Ndakaberekwa 1979. Alright. Amai wangu ndiwo kwachiuriri vanonzi Black Sedex Chiuriri. Vachiri vapenyu here? Mama wapenyu. Okay. Imimi munowanikwa kupi madetails ababa, imi baba hamunambobvera mambovaona vana pamakazvarwa vanga vachiripo here kana kuti vakanga vatobva? Mama wangu waitanzi waisavarangudza vaiti baba wangu waishanda pachishawasha mission. Alright. Wari kuki ipapo. Saka hanzi vakangobuda vakaenda. Saka kuti ndichivabvunziso zvakamira sei hapasi kunyatsobuda kuti zvangu zvafamba sei, vaingoti pamwe waidiwa kumusha kwavo. Saka handomataurira avairi. Alright. Mai venyu vachifambidzana nababa venyu. Alright. Imi munogara kupi? Pari zvino izvi ndiri kwaMutoko. Muri kwaMutoko? Ko mai vari kupi? Amai pari zvino izvi vasunzwa mushe vari muHarare but ndogara navo kuno kwaMutoko. Oh. Alright. Saka mai vanogona kunyatsotitsanangurira zvakafamba sei? Kana kuti havasi kukwanisa kutaura? Havasi kukwanisa kutaura, pamwe pacho ndikatotaura nondopesanda kutoitirwa hasha. Kutaura ndokutaura henyu. Alright. Painformation yandanichinzwa kubva kune munina wenyu aroti kwanzi pane zita rababa, muri kuriziva here kuti baba vainzi ani zita ravo? Vainzi Simon. Lecter Simon. Lecter Simon. Alright. Kumutsvako vaibva kuMalawi. Waibva kuMalawi? Alright. Ivo vaigara kupi pavanga vakasangana namai? Taigara navo kuGlenview. Glenview? Alright. Saka pavakabva pamba munina wenyanga atozvarwa here?
angazvarwa angatokuma 3 4. Alright. Muchinzwa nyaya yababa vanzi vakaenda kupi? Hapana ane rudzivo rwekuti vakafamba vakachienda kupi? Waishanda paSt Martin school paSt Martin, saka vakazongotakura hembe mbichana vachienda, havana kuzozivikanwa kuti vakaenda kupi. Alright. Ndandine chikumbiro kuti zvinoita here kuti tiuye tinyatsove netsananguro, nekuti tsananguro ikanyatsove yakajeka zvinobatsira kuti munhu awanikwe. Ndanzwa kuti munogara kuwadzana, ndizvo? Alright. Ndinokwanisa makasununguka zuva ripi kuti tiuye tizokuonai? Imi munogara kupi? Ini ndiri muChitungwiza. Zuva rese munongondiudza kuti muda kuuya. Plus zvakanakira kuti mukauya amai vacho vanenge varipo ndo vanenge vachikupindurai. Alright. No, pakanaka tete. Sezvamazvinzwira ndizvozvo zviri kutsvaga. Baba vaimboshanda pachikoro cheSt Martins mugore ra1979. Vane mwana wavo mwanasikana anonzi Mary ari kwamutoko. Ari kutsvagawo baba vake, atenderawo maprofita achitsvaga. Ainzi baba vake vaera soko, which we know kuti kuMalawi kana iri soko inenge iri Phiri. So ndizvozvo. Saka ari kutsvagawo baba vake. Kana pane anoziva baba ava vaimboshanda paSt Martins makore ema1979, vanonzi vakazongodisappear, havana kuzobatika. Mai vaMary vakazoroorwa nemumwe murume, ndozvakazoita kuti vazoshaya shungu yekutsvaga baba vaMary. Asi kana pane anoziva, ane ruzivo rwababa ava, ngaatibate tikwanise kuti tisanganise Mary nababa wake. Right. Pane umwe ari panapa. Makadii zita rangu ndinonzi Loveness Matambo. Ndinotsvakawo hanzvadzi yangu inonzi Prosper Nyika. Mwana uyu aive munin'ina wamai. Mwana uyu aive mwana womunin'ina wamai vangu. Akaberekwa kuHarare. Mai vake vainzi Gertrude Nyangara. Zvinonzi mwana uyu anobva kuHurungwe kwaChikwena kana ndisina kuposha. Mai vake vakashaya 2001. Zvinonzi baba vake vakazoshaya vanenge vamuwanawo ndokumbirawo vandibate panhamba idzi. Right, abva anyora namba dzachona +27 744 565 237. Asi kana muchinge matadza kubatana naye nekuti ari kuSouth Africa, munotibata panhamba dzedu idzo dziri pascreen. Makadi hanzvadzi yangu, ndini ndakomenda kuYouTube video yenyu youya musikana uya aitsvaga hama dzake dzekwangomo. Ininiwo ndotsvagawo hanzvadzi yangu, mwana womunin'ina wamai vangu. Vakabarwa vari 3 vana ava. So mai vake vasati vashayika vachirwara, ndanichiri mudiki by that time. Tatakasiyana ndofunga nema5 years nemwana uyu. Vakasiya vanditi ndoda kuchengeta mwana wangu. Panguva iyoyo ndasati ndasvika palevel tinochengeta umwe mwana. Ndandokuma 13 14 years. Pakashayika mai vake mwana uyu. So ndikutsvaga mwana uyu, ndichanyora zita rake nezita ramai vake. Ndichatare kurekodha video pazasi. Ndikutsvaga anonzi Prosper Nyika. Prosper Nyika anobva kuHurungwe, ndokumusha kwababa vake. Mai vake vainzi Gertrude Nyemba. Vakashayika 2001, ndipo pakashayika. Vakashayikira kuchifu. Guva ramai vake riri kumusha kuna mai vangu. Baba vake vaibva kuHurungwe. Baba vake zita ravo ndanga kunyatsokuziva zita ravo, but vashandisa senemi kuti Nyika. Ndinonzwa zvinzi baba vake vakashayika. Mwana uyu handizoti aripi, ndakaparadzana ari mudiki zvokuti anga ari kuma 7 8 years panguva yachona ipapo patakapesana ndokumutsvagawo.
kana kune vanokwanisa kundibatsira vanga vandibatsire ini ndoitwa ndapinisa matambo ndiri mwana womukoma wamai vake pati mukoma wamai vake variko vachiri vapenyu mai vangu inini ndinotenda kana ndikawana hanzvadzi yangu mukoma vangu vana ava mai vavo vakavazvara vari vatatu. So first born yavo ndiwo wanga ndakasiyana naye mbichana uyuwo unonzi wakashayika first born yachona. First born yamunin'ina mai vangu ainzi Patience asi achishandisa seneme yekwamai vangu ainzi Patience Nyemba. Uyu anonzi wakashayika asi handina chokwadi kuti akashayika here kana kuti haana, ndinokonzwawo nemako kuti akashayika. Second born ari kuHarare, uyu ndakamutsvaga ndikamuwana. Then uyu last born ndiwandiri kutsvaga manje kuti ndizoto aripi, handisizoto atomboripi zvachose. Ndinotenda ndikamuwana mwana iye. Kozoitawo uyu rekezai tinzwe audio yake ari kutaurawo ari kutsvagawo hanzvadzi yake yaakapesana nayo mugore ra1995. Makadii zvenyu, huri sei upenyu? Inini ndinoitwawo Veronica kana kuti mazvita Chinonzura. Ndiri kutsvagawo hanzvadzi yangu inonzi Bright Chinonzura. Bright takapedzisira kuonana muna ndofunga 1995 kusvika nanhasi handisi kuziva kuti ari kupi, but ndinongonzwa vamwe vanhu vachitaura kuti ari kuMozambique, vamwe vakati ari kwaMutare, saka ndiri kungomutsvaga handisi kumuona. Bright mwana waClara Chinonzura anobva kwaMutambara. Nyaya yakaitika ndeyekuti isusu takakura tichirerwa kumadzisekuru, saka takabva tangotoreswa senemi yekwaana sekuru, ndoyo yatakatoreswa. Bright mwana waamai vangu, tina mai mumwe chete asi takazoparadzana zvedu kumadzibaba. Asi hanzvadzi yangu yandiri kutsvaga zvakanyanyisa zvokuti ndatosvikira panguva yekuti handitombowirirani namai vangu nekuti vari kuratidza kushaya hanya, havasi kuda kutsvaga mwana kuti ari kupi. Saka zvinhu zviri kundibata, handisi kuziva kuti hanzvadzi yangu mupenyu here kana kuti akafa. Akadzidza paGonzoni School, ndopaakadzidza primary education yake, ndobva azombonogara kuzvishavane nasekuru kuMandava. Saka paakabva kwasekuru ikoko kuMandava ndopaakaenda, nekuti isusu mai vedu vakazoroorwa neumwe murume kuMasvingo, ndokubva aenda kuMasvingo kumba kwaamai. Saka zvinonzi amai nevana vavo vakarara vachikakavadzana naye vachiti wavingei kunoku, hatidi kukuona uchiuya kunoku. Saka ndipo paakapedzisira kundinyorera tsamba achinditaurira mafambiro aakanga aita, ndokubva andiudza kuti saka ndaakungoenda nenyika ndichitsvagawo upenyu hwekuti ndiite zviri nani. Saka kwekupindura kwakange kusisina kwekuti ndimupindure, but chandiri kungocherechedza akazonditumira meseji achitaura kuti paakandinyorera tsamba, akanyora tsamba akataura kuti akaita mwana ameno nemusikana anonzi Catherine Shumba, hanzi anogara kunonzi kuchirakatira kwabiriwiri, ndokwaakaita naye mwana anonzi Maxwell. Saka kubva ipapo hatina kuzombobvira tazoita communication kusvika nhasi. But pane vaimbotaura kuti vamuona, vehukama ndo vamwe vaimbotaura kuti tamuona, tazomuona kuMozambique, umwe akati ndamuona kwaMutare, asi handisi kuziva manje. Chokwadi chaicho chaicho ndo chandisi kuziva. Apa ndaakugara kunonzi kuChegutu, ndakazotama muHarare, ndakazowanira stendi yangu kuChegutu, ndaakugara kuChegutu. Plus inini ndakazopera kuchinja chinja zvakawanda wanda kozi neupenyu hwakaramba hwooma ndakazotsvaga baba vangu kusvikirawo ndavaona. Saka ndakazooneka kwaana sekuru, kwandisisiri kusaidhi kwaana sekuru, ndakazoenda kwababa vangu, ndokuzopatsanurana kwandakaita nevanhu vakati wandei. Saka kana kuri kuti munoda kundiona muHarare macho, tinongoronga dhei rekuti tisangane, ndinouya ndonyatsokutsanangurirai. Vanenge vachitumira mamessages enyu, ndokumbirawo mutitumiro kana mune zita richiripo zvinokwanisa kubatsira, kana muchinge muchikwanisa kuwana picture zvinokwanisa zvakare kubatsira
kana muchiziva zita remunhu zvinokwanisa zvakare kubatsira, nekuti makaona kuti panyaya yeexperience Nkoma haina kunetsa, nekuti paakangotaura zita rake rekuti baba vangu anonzi Nkoma anobva kwakati. Saka tinokumbirisa chaizvo kuti kana muchiziva nzvimbo yaibva munhu uyu zvinenge zvakakosha. Ende vana mai tinokumbirisa kuti kana muchinge mune vanhu vamunenge muchizonge muchiwirirana navo oro vamakawirirana navo, itaiwo munhu wani kana weukama wake wamunozivana naye. Vanasikana tinokukumbirisai kuti kana mune munhu wamafambidzana naye, zivaiwo at least 2 or 3 hama dzepedyo, kuitira kuti kana vachizinge vakusiyai munokwanisa kuzovatsvaga. Ndizvo zvinobatsira kuti vana vazonge vachizivawo dzinza ravo. Tinotenda kune vese vachaona video inoi, uyezve please share this video on your platforms, on your WhatsApp, on your TikTok. I'd love kuti vanhu vakwanise kuzivana uye vakwanise kubatsirana. I'll see you on the next video. Anokuoneka ndini wenyu Jethro Kenan Rusike, muzukuru waJake Gora, mwana wakwamutero. Tosangana pavideo anotero.